very guy for the people. Kusvika uku guys. Sati achiboperekedza pingo angashinda nhasi kwachivi kudzokera kumba because mukudzei ari kuuya kunoku. Saka vanhu vanenge vazowanisa saka vangoswapa uyo achidzokera uyo achiuya mukudzei vandosimbowanzofamba naye brother yangu. Saka uyo abva adzokera kupi kumba tamuperekedza ndandira sekuru Beni. Kati sekuru Beni ande tinodi tomuperekedza. Zvakanaka saka ndofunga pari zvino atosvika kona achitotana nambuya choti mukomana ari muzhira guys kuti vamwe vanozogona kubvunza kuti aripi angoswapa because anga kandiperekedza saka mukudzei ari kuuya saka ndiyo munhu vangochinjana chete hapana zvakaipa ndisi munhu anogona kutaurisa right apa tangotenda yo tenda kunodiwa Jaranga yapinda kwakarambwa nemuroi maiguru uyai mugobatsira kutenda kunodiwa kwakarambwa nemuroi kutenda yamuroi adi mofarisa vana sekuru Beni guys vapuwa 6 pack yemasupa aiwa iye mushamariri wangu vachararama 200 days tamusingararami munomapedza ari makomborero ndomapedza maiguru munyu wamaiguru wakasvika pakutonzobopera handisi kuti nhasi wawanepiwo because pane musi maiguru pangu asina munyu tisina munyu tikala zvakadero mafuta anga apera cooking oil vazokumbira kwana maiguru doko vapuwa futi saka sitazotosvika izvozvo zakuma around 8 maiguru ndo akutofanira wanga kufana kubatsira kuti kuti vanhu vabike sadangokutendai vanhu hamaiguru toda kuvatira maiguru sando dzavo ambozviona saka apa tione satambowana maiguru ndazovatengerawo salt because salt iyi ngeni iyi takambokutorerai salt tatenda madomasi kuti timbofana kumbopusha batai kuti sekubabafana ichitoreyo zvimwe guys pane zvimwe zvinhu zvatoda kukuratidzai macamping yekera yedu hamusati mamaona nda kuradzai 1 pachai maunda tichasei because ndikini ndadine 2 saka ndazowana futi imwe 1 yechi3 because taida inopinda zviri free mvura ndeyangu iyoyo because ano papasisina haumboiti 3 joyce tikatoedza omwe masupa chicho ndizvizvo uye mafuta maisepi sekuru Beni tibudisai masupa iye masupa tarangarira masupa iye masupa tomwa tarangarira masupa iye masupa tomwa tarangarira kunonetsa madomasi saka ndatsvakaiye kuti nechizotopera madomasi anonetsa kuno then ndipeitendekutangu chii chimwe chocho sapa tachironga nhau yembudzi ndokunga pamwe mangwana mbudzi ichichichi because vakomana ava vari kuvata umu but mavari imomo hamuna tendi handiti maiguru izvozvi zvinambotenga mwe miriwo wandatosvika nawo izvozvi tamirira kuti mangwana tikwanise kutenga mbudzi yedu handiti munomapedza moga here masupa nomapedza ndotenda mushamari ndombobvisa ziya nditira izvi ndichimwa 1 ndichibvisa ziya pane kumwa mvura here ndosaka muripo mashamareri saka guys sekuvamwa tumabhidha vamwe doro vanamwa madhiringi dzemunhu wembudzi togomufonera mangwana anga akati haini mundifonere manheru ndikati ndichakufonera vatodzoka anogara kupi so guys for the people riri kubuda nevidhiyo tiri kubuda tose iri takapenya maiguru zvikazine machemarienzi muchemarienaiwo maiguru something for the people something mariyo Mario, varangarira Mario, Mario,
Oimba warangarira Oimba warangarira Oimba warangarira Tenda kupatsiriwa nemangwana mupinde futi muwedzere kuti patsira tiri kusvika ndachipera. Amen. Amen. Masala murivo nyama mangwana agwe mwana wanzi Ndiye. hali mbuzi. Saka uchaita sei? Pfumwa ndichatopa futi. Andinozvona. Ufundo gotopa. Umwe wacho unowana ndishona. Auwanikwi ipapo. Unowanikwa huri hwakaita sehweflower. Alright. Ndo wanga ndichiona. Ndo wanga ndichiona huri. Saka ndaida kuti azvilikana kuti zihombe. Iroro ndau vanoita flower. Kuriripo hererere zvaita masi. Sekuru. Hombe. Wakata flower ndo wanga ndichiona musishopu zvizhinji. Apa pamwe anongogona kuhodha saka asi hombe. Ngatigotarisa kuti tingawana umwe futi siguru here. Nimne amusi kuremerwa nemazuva. Aiwa hai inzo airemerwa nenyanga dzayo. Ora iti mira kumuriwa izvo zvitambo mune beans saka chatsvaka futi yekera dzimwe beans neuyu chingosanganisa koda ivi ndapedza nemi munhu wengoro ndambomupapa futi ndavapa maiguru vacho ava. Saka ndongada kunzwa kuti nhasi watakura zviyo. Yai muratidze nyuku havana kutsvaira vasikana vacho. Right, ndakuratidza something. Hambozviona manje muno umu takazoita nenhau yekuti zvinyavada nemaspider nenyoka nechii. Inini changu ndeichichi chazokuradzira ndakanyasa kuwadzira saka chine chimwe chakaekera patakafukidzira pamusoro bhoza pakashama asi asandaziva kuti ichi chinonyatsa kuitwa sei ichichi ndisati ndavata ndofanira kutotsvaira because matenda paiiswa uswa hwaidonha saka tingi huchiri kungodonha. Ichi ndo changu indovata umu. Avasikana vatatu vanovata umu because uyu chitoko chiya chakazombopindwa nechimwe chinhu muzheve because ichi chachi chavakomana kana kuti no boys it's better vana ava vapinde muchicamping tent because ukaona miedzo yazoona kudai so takaita 2 hours chichiramba kubuda chinhu ichocho muzheve vana maiguru kavadanzira ukazova vanhu vakazisa cooking oil chikazobuda chachikakura chinhu ichocho sai ndandotya ndikati evo vakazowana zvinovawana vana ava mangwana imhosva inozogona kuya kwandiri kuti waune vana zvakuzvi zvakaitika ndopatikati ngavapinde umu saka vapinda umu nenyaya yekuti obviously maexperiments anenge akawanda before vavati ndakavadzidzisa kuti musavhara apapa mozviona vhara ichi kuitira kuti mhepo ipinde ndikaudza kuti mukavhara apa uye waichemazheve kuti ndingofa zvangu baba nda kuvaudza ichi munomuka takakurigai musavhara saka ndo mutemo ndikavapa nokuti mumwe musi takamboda kuvhara kati usavhara ichi kudai ichi choda kutozobviswa futi titsvaire musi uno takambotsvaira maiguru mauswa chakawandisa ichi chovhara saka kati musavhara ndosabvisasi kudai umu right ndo zviri kuitika muno mumba then pane munhu mushemarians akambe ngambonditi aisai maflow muno mukitchen chi musai kuitira dust saka takatora 1 tende abva tawadzira pasi tikasa matende edu nemhaka yekuti atakaona kuti hazvibatsiri kuti tisera flow munomu kana kuti flow muno munhu muri kutamiwa after 3 weeks isi better titenge chi izvi nematende hamuzviona saka ndo zvatakazoita saka tende yedu iri pasi tinongobvisa tende izvozvizvi kana masinus hatichamazivi tineti mukati metende mangu izvi kuri kupisa nani chisve tikaita sei handei tichinoona kuri kuvata vakomana handimbo